Azvipere mushe mhuri yeZimbabwe ndotoona kuti panapa maZANU-PF patriots vanonyora vachiti ZACC Zimbabwe Anti-Corruption Commission to interview comrades Chivhayo, Chimombe and Mupofu noda kwenhau yeleaked audio. Sandapinda mashoko abuda sonyongwa kwaitiwa andokuti ibva subscribe like turn on the bell icon. Rotipinda vanonyora vachiti Harare 16 June 2024 the Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZACC. The commission has taken note of a letter purportedly written by Mrs. Moses Mpofu and Mike Chimombe to a South African-based company, Rainform, demanding payment and resolution of a contractual dispute. Saka muri yeZimbabwe tikuona kuti panapa ZACC iri kunzi aiwa pakane scandal yakabuda paipe kuti aiwa Wikino Chivhayo anyasa kubatwa kuti aiwa akaluta mari yema-elections uye kuti akatanisha zita remutungamiri wenyika. Zvinyatsotozikana kuti iyi mhosva asi unoona kuti ZACC inoti hatimubati hatimusungi Wikino Chivhayo nana Mike Chimombe asi toda kuva interview. Ameno chimbotiudzai kuti zvinomeka sense here kuti munhu anobatwa nemhosva but onzi aiwa we are going to interview you. Zvatongobuda pachena kuti maybe they are allies. Chimbotiudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pechitiko ichi kuti munhu anobatiwa ari guilty achibatwa ane mhosva but in anti-corruption commission inachiti we are going to interview you. Ndinotaura nawe kuti hatikwanisi kumusunga kana tisina kureceive any letter from someone. Hatikashandisi masources vakaita sana ZIMU-I vakanyora a newspaper tichikwanisa kuzonosunga munhu but toda kuti someone anyore a letter ichimuaccusa. Tiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi chinoitika munyika yeZimbabwe. Pinda comment section medu musawana kusubscribe kulike chanotina on the bell icon.